Muzuva ranhasi tiri munzvimbo yeMhondoro kana kuti kuMarirangwe kwataenda kunove kune chiitiko chinosuvisa chakaitika ikoko kuburikidza nekuda kwenyaya dzemhuri. Asi tine urombo kuti pakazove nekudeuka kweropa, saka tauya kuti mhuri yeZimbabwe tikuzivisei kuti nyaya yacho zviri kumbofamba sei, tichitaura nehama tichinzwa kuti nyaya yacho ndezvipi zvakaitika, chii chakatora nzvimbo. Saka muzuva ranhasi rega tisangane. Rega tisangane nehama ndichitaura natete vandinawo muzuva ranhasi tichinzwa kuti nyaya yakamira sei. Inini zita rangu ndinonzi Esnat Bias. Ndiri mubhuku ramashanda Chief Nyamwida Mhondoro. Alright, yeah. Mhuri yeZimbabwe ingade kuziva kuti chii chakanyatsotora nzvimbo chakapa kuti tizove tichirasikirwa neimwe hama yedu zvaita kuti tizoungana muzuva ranhasi. Zvakaitika nesu rokuseni, ini ndichitobopa madhoni. Baba vacho pawakamuka vachibva ndishedzera pahwindo tamenya kuti tisunungure tambo dzemadhongi dziri pangoro tiise gijo tiite mariji efodya. Inini ndachitosunungura tambo ndakanzwa vanhu kutaura. Chibva ndatarisa ndakaona ari mwana wangu mukomana nevamwe vakomana 2. Vasvika panapa mwana wangu mukomana paakauya, vamwe vacho vakagara pamadziro kakabhenji ako kakaifeki kari pambuya apo. Zvakanzi mama, pane madhiri aripo, pane foni yandakatenga. Saka foni yandakatenga iri kungoda $5. Unoona ndakavapa $8 yakashota kuti didi yaitaura zvezvekungotaura zvekuti gagaga zvii. Vanhu wacho aiwa usadaro. Iwe wakandipa $7. Hauna kundipa $8. Wakandipa $7 ndakati foni yaita $15. Ini wakachema ndakubvisira kuita 13. Yaita 13 wakati ndine 7 asi 5 inotova kukumba. Ndopa akati hanzi achibva atopiwa foni. Iye achibva atobuda achiti ndikunotora mari kumba. Totoya nayo izvezvi. Uya kwaakaita kuzotora mari hana kunokumba hana kutora mari nekudzokera. Akatoita some days. Asina kudzokera nefoni iye kana nemari yacho kana nechii kuti azivise vanhu kuti chii ndo zvaitika kana ndazoshaya mari kana ndazodini. Saka vakomana vaitomutsvaga kuti munhu watikapa foni atipa mari isina kwana ari kupi ndokuwanana kwakaita nezuro ndotsanangura kuita mumwe wacho. Saka vaonana kudaro zvakanzi saka mama ndipei mari $5. Ndakati nana mari ona ndakarimisa munda nezuro. Ana baba wakaenda unasana sekuru apa ndakarimisa munda nezuro apa woti ndikupe kuti andina kana sendi kana mafritsa ndotengesa andina kwana mari Alfred. Dai wanga watora foni wadzosera varidzi. Akamhanya zveshomu kicheni mambuya akanotora foni akauya naye akati oi foni yenyu ndipei mari yangu. Zvakanzi nati ndini handisi kuda mari. Handisi kuda foni, ndiri kuda mari yangu yakasara. Foni kudzoserani. Handisi kuda foni ndikuda mari yangu yakasara. Saka baba wakangoenda kunotsvaga chitsvimbo chekuisa pamadhongi kuti tidhare maraini kaya chinoiswa kumashure uko. Baba vacho ndopa vakasvika vachitopuruna shamwe kuti titine madhongi. Vakati chii chikunetsa? Ndakangotaura zvegaga kuti hanzi akatenga foni kwakomana asi maraini haina kupera. Zvona baba vacho ndakamudza kuti chii. Tarisei zvinozvi vanenge kuti yeye panapa. Ndakataura kuti foni inotengwa mushopu. Mekuti kana $10 unotenga upiwa risiti. Iwe unoramba uchingotenga mafoni muvanhu ende nyaya dzako dzichingoramba dzichingodai muvanhu. Nhai Alfred ndagara ndichitaura panapa here nini. Alright kana zvakadaro ina handisi kuda zvekutaura. Chibvai pano mwendi munotaurirana kwamakatengeserana foni. Aiwa vakabva pano zveshuwa nezuro kuseni takatosara takabopa madhongi edu takaita mariji edu kutonosvika kwamakasvika mariji amukona. Takaita 1 day kutonosvika uko. Ende takaswera tichimagadzirisa tadhara nemadhongi tasunungura madhongi takatoswera tichimaumbiridza zvakaita izvi nebadza manje tichiumbiridza sekuma 12:1 akauya achita kuti achiuya nerodhi inini takacheuka ndiri munda uko. Baba vacho ari busy kurovera anhingekini kana kuti hauna kuzvionawo hamena aifamba achiuya kwambuya uko. Auya kwambuya isa ndinotaura naye kana kumudenda kana kudini ndetiite zvonoti mukomana anenge akadhakwa. Aidhakwa nemadrugs airova dombo asi isusu chaingotiudza ndechekuti dombo ndasiya asi ndeti unozviona kuti kana akadhakwa taizviona hatina namutaudza kana kudini. Asvika kwambuya zvakanzi inini sekuru hani ndo zvaakataurawo ini ndandisikwa ndidi kunyemba ipapo. Akati inini sekuru unoita basa rekundinyaya kuvatoro. Ameno munhu aindinyaya kunani nani wewe ameno munhu achataura sekuru apa wangu achingobva kugadheni unososera kuti vaite makomba kekuti vadyare chibage. Sekuru anzi havana chavakwanisa kupindura ndini ndoitoita zvonoti munhu aita akadhakwa. Vasina kupindura anzi akabata rokwa akavamunyungura. Avamunyungura rokwa nechimvu chake chaanga nacho akavati mvuu 3 kumusana ndofunga hana kuorowawo zvakanyanya ina handizivi nandisipo ipapo. Mwana akabuda mukicheni achimhanya ropa.
mama imi Alfred ari kurova sekuru ndichazvanyatsoonoti manecha yaka uyu anenge akadhakwa isati kuendako hatina kuenda kuzvishuwa hatina kana tombobvira tasvikako kana kudini taitotya pano kurarama kwese kana kumapurisa kusotanga nhasi kuenda kuti wedu ndibatsiri chitakishopu chaicho ndenge takapwanya upenyu wandairarama pano ka handihwohwo saka abva kuna sekuru akabuda zvani brati shiti imbwa dzevanhu muda kundisungisa kumapurisa inini brati shiti imbwa dzevanhu kunditengesa kuvatorwa kuti inini ndipondwe manditengesa kuvatorwa kuti zviite sei imi manditengesa kuti ndiende ndeuti dai mamuri baba vangu dai mandiudza kuti madzinga vanhu avaenda zvanamba wacho naefrit inini yefoni wangoita ndiite sei zvakamirione anga ane simbi inoponoresa sekuru mapango avo kana vatima mapango kana chivanorova bango zisimbi iye chisimbi chakasimba chiraundi so ndochaakanhongapo yange isiri yake simbi iyoyo ayangoinhongapo ndeyasekuru achibva abata chimvuwo ndechake chekugadzira nebanga rake rekugadzira aiwa zvazvakamotifiwa kugadzirwa zvakanzi brati shiti robson urimbwe munhu unoda kuvinga ikoko akauya zveshuwa kumunda ndibaba vake akauya zveshuwa kumunda ndimona kumunda kwatatiri apo pakapfuudzika apo baba vacho vakaombera vainzwa isimbi vakati chisare sori chisare wada kundite sei zvakanzi maifanira kundivharidzira kuvanhu vauya vachida kundirwisa imi makutonditengesa kuvatorwa manditengesa kuvatorwa ndipondwe mwenyu wafara ndapondwa mwenyu wafara ndapondwa mwenyu wafara saka inini handife ndega chatofa nemunhu panapa akaida isimbi vakaombera baba vacho achienda kwaari vachiombera zvanzi urimbwe mutoto kunyara inini ndenga kuparadza kudhara aityisa zveshuwa ende papasina chakanaka baba vacho achibva musofta ndopa vamuti dzvei maoko kudai ndichandamhanya ndakatora zvese zvinokwadza zvezvi ndichibva ndanoningirina chibva ndazvikandira uko ambuya obva zvitoro bva zvishifta kuviga ndiyo kikiri nabo wake ndiritorwa munhu kunapenini ndinotoparadza simba nanga naro pakaipa ziso rakabuda kudai zvaa zvakaoma nezuro kana mamechi acho nyange dai baba vacho vada kupisa gotso daika ndaiona aivarova nesimbi kana musoro chai baba vacho vakaona kuti nditotiza apa yana kumira mushe vakaombera kumuti sori chisare sori ndakanganisa zvamatengesa kuvatorwa zvadaro kikiri nababa vake imi baba imi mandidai baba vacho hameno wakadhuma nasi achiti sori chisare zino rakatobva zino hwana wangu wakabva uri mudhara but nezuro wakatozobva rimwe rakagumuka rimwe achiti ndoda kuparadzisa ndopakazoyanonzi tapfiswa nebaba wako kubvira kuseni namai ako ari mumariji vachingonetsana nebasa iwo ngochingombewo chidini nyangwe kwavari kunokunyaya kwacho kuvatorwa ndikupi kana ambobuda gedhi abva ngomutora akamhanya naye akati handei achimutonza achibva amira apo obva afamba kutanga kufamba yambuka waya yekwabankuru kuenda mutakishopu mabankuru kwangopinda imomo abva arara bankuru aitovakawo danga ravo vangoti mhenyu bankuru havana kuuya pano kana kudini vaingoonawo vari kure vakati ndakaenda zvinozosarira inini kunzi imimi ndimi mune zvese pamwe vanogona kupandukirwa nengomana vaitotyawo havana kuuya kana kudini asi arara mutakishopu bankuru vati ndingamudzinge mutakishopu inini ndiri baba wake stiurika yangozoremo mukana isu takatozoona kuti aenda umo kuuya kwake tachidzidzirika achidini ende ndozvaakaita achiita achidzidzira chichi asvika kuya mutakishopu obva aningirina obva arara arara bankuru aitonocheka anzwa achitotaura vese abvati ndikunzwa kuchani musoro wangu zvanzoda mvura ikunorizvanzaiwa ndisei musoro ngoro abva iswa mvura musoro kudai munhu atanga pitiri ndotasiraso bankuru pakazoncheka kechiti munhu anga atofa ndozvakaitika ende pano tasina naudena naye asani manitengesa kuvatorwa sei matendemesi ende munotaurirana kwamaitengeserana foni ndekuti pano ndaneta hapana jeri risingazivi baba vacho hapana koti yavasina kuenda vachimeta mwana wangu wandaitoda ndi ndofirst bhoni yangu asi mwana wekunzi kana kuti tinonzi takangoita kudini mwana wekutobereka ende zveshuwa asi nyaya taingonetsa nayo kuti usaite madrugs dombo chero kana uchikwanisa unoona nyange patakishopu pacho vakapwanya enda akandibvumira kuti aendini wakatopwanya nezuro ndikutaura zvekudhara kuti aiwa zvanezuro hazvisi nezuro haana kupwanya nezuro zvandatsanangura izvo ndozvanezuro chete alright uyu mukomana uyu anga akura sei anga nemakore mangani ndewa 2002 anga achiri mudiki madhiragi anga akumbidza alright nyaya yemadrugs akaitanga rini pakuzotanga kuziva kwenyu mimi kuti munhu inini pandakatanga kuziva ndine nhumbu yemunhu wangu 2023 ndaenda kwalandasi ndiri kuno kundaizviramba
taya vanhu vachitaura to ndaiti akana vanonebira mwana wangu ndaimuda zvakanyanya dzese nyaya dzaiita ndairamba zvokuti vanhu vakandoita kuti ndovanotuma mwana asi hapana mutuma asi ndairamba ndekuti stedi yanga rega ndasingafungiri kuti ari kuita zvemadrugs azoenda kwarandasi kwaamai vangu inini ndokwaakanosvika kwarandasi ikoko au kwanga abhebha anga abhebha madrugs ekuti zvava zvakaoma danga rehuku dzasekuru ake rese akaripedza kuti sekuru ake akati hazvina mhosva muzukuru wangu ndichingofonerwa kuno chingofonerwa kuno anga abhebha saka ndakazoenda kwarandasi kundine nhungu yemwana wangu uyu akauya panaka zvakanzi pane kamwe kanonzi Katete so kwakauya vedrug section vedrug section vachibva vatosunga Katete kaizvanzi akabatwa nedombo ndakashamisika ndikati Katete akakaitengesa dombo sakadzoka ndofana nhaite tinotengesa dombo anza zveshuwa chichichichi handiite ndasiya futi ndasiya handiite vaenda marondera zvakanzi nhaye amai Alfred pane mukomana anouya panapa anozviti anonzi Lei asi mukomana iye akafanana nababa Alfred zvekuti ndakati akaita sei ndakavabvunzisa zvanzi akadai mutsvuku akadai but ini chinondinetsa Lei uyu akauya panapa aihwanda mazuva aiuya pano achidai mukomana iye akutopenga nedombo mwana wenyu uyu moita sei ndakati ndoita sei zvakanzi amai Alfred uchaenda ndokubatsira sei ininiwo handizive kuti unodini ndakati sandoita sei zvakanzi handizive amai Alfred but mwana iyeka ari kuvhiringika dombo ndakati oraiti tete ndopaakatongobva kwarandasi achiuya achititsanangurira stori yake mabviri akuita kwarandasi ndakachema akatondipupura kuti mama ndasiya dombo aitaura kuti handaisvika nguva yekusunga dombo negare ndichijamba miti ndichiona kunge ndiri kutsomwa aitaura mahistory ndakachema ndakati mwana wangu siya zvandasiya mama inoingonditi ndasiya mama asi mwana wangu handifambi naye nesingazivi asi action ezvinozvi zvamanje angangoti akarirova maitozvoona mamusabvunzi ndoona kuti range ratomuvhiringa akangorirova chete mamusingabvunzi maitozoona kuti nhasi chakachaya iso kana usatouya painzi sekurudivira ndonyaya yacho taitozoona action nhasi kuti ngatimusiye totongoti ngatimusiye aite zvaari kuita aiwaita zvaari kuita sadza achiramba gogo ndotudheza asingadyi sadza sepapa ndozvaiita aiti kana rirova acho makiya mutobheki udzeni ature mudhuro rembeta ature mudhuro nongoona yamunei mawanepo alright pane pandoda kunzwisisa matsanangura maitikiro akaita zvinhu nezuro muri Zimbabwe ingave nemubvunzo kuti ane kana kumborohwa here kana kwaakaitwa kana kuita sei ipapo inini kuona achirohwa kana kwaanga aenda ini handidi kunyeba ini handina kubvira ndabva panapa taitoita marejendi takaswera tiri munda asi vanhu vakuzoya manheru hanzi mashutiro aita mutamba kwakakaipa kune hondo dzakatoitika kupi kumutamba alright vanhuwo vanga vakutaura vanhu vabude pachena asi vanongotaura te zvakaoma Manfred hondo yaita mutamba achizoya panapa hanzi kwakakaipa saka ini handisiko hangu zvandipupure kuti ndakamuona achirwa kumutamba ndekuti handisiko asi yaiti zvoni ndapondwa mwenyu wafara mandipondesa nevatoro mwenyu wafara ndekuti mapagoa yetu sekuti ibva pano munotaurirana ikoko mandipondesa nevatoro saka ini ndafa mwenyu wafara asi handife ndega bvaita chimoto hapa pakaipa alright kurova kuti kurohwa kwaakaita kana kuri kuti akarohwa hondo iri kutaurwa kurova kuti akaitwa kanonzi kafira mberi akatuya pano vanhu vakawanda kutoti saka kutuya pano nyama mabvudzi vanonzi mejefu ipapo wataura kuti mwana anga ari mhepo maFred zvekuti baFred vaitofa ende inini maonero angu anga ane mhepo chiyange akatomugara yekuti anzi kana mutamba mamusingatauri vari kutaura kana nanhasi kana sekuru akasabhuka wataura kuti maFred zvakaona vanhu mutamba nesi saka zviro tanga ndikafira mberi ngekuti kutongosvika pane iri mhepo yekungonza mai acho nababa vacho vaagigiridzana navo vadai ndo vazodai ndekuti sekutaura kwokutongoitawo vana hapana zvekuita senyaya pane paitika ndosaka tichizouya kuti tinzwa nyaya both sides chokwadi nyaya yacho zvimbofamba sei bcause paitika nyaya inobuda nemabudiro akasiyana siyana zveshuwa ndozvimaitikira acho azvikaitika aiwa tine urombo nekurasikirwa kwamakaitwa nemwana right mungatiudzere kuti kuya kwakaita polisi mungatsanangura kuya kwakaita polisi yakati chii uyezve process yese yeurongwa hwese kuti iri kufamba sei
Polisi yakauya nezuro yakatora bhodhi, nambuya nasekuru nababa wake nabankuru ake vakaenda vachisema witness. Asi zviripo pari zvino hakusawanikwa neinformation yakakwana nekuti vari kuti vane statement yavasati vatorwa nemupurisa wavari kuda kuti atore statement. Saka mupurisa kana atora statement ndo patichazoziva kuti vachazotora another way yei. Ini chandikangonzwa ndechekuti baba vacho vakati hanzi kudiwa mari yemochari $10 pasuwa. Alright. Inenge ichiri kutobhadharwa futi but uya anenge adiwa postmortem futi. Postmortem vaitaura kuti pakudiwa postmortem futi, saka handizivi kuti postmortem yacho inobhadhara here, handizivi kuti zvinofamba sei. Alright. Muri Zimbabwe muri kunzwa kutsanangura kuri kuita Mai Alfred. Vanove ndivo vane mwana akaparara nezuro. Zvisati zvanyatsobuda pachena kuti chingava chikonzero chakaita kuti apfuure panyika ndechipi. Taida kuziva kuti pavana manga mune vana vangani? Inini ndandine vana 4. Wekutanga mukomana ndiye Alfred, wechi2 musikana Eosi, wechi3 musikana futi Enia, wechi4 kadika kanonzi Elfas. Ndine vana 4. Alfred ndiyo ndakabereka 2002, Eosi 2006, Enia 2012, Elfas 2023. Kureva kuti musikana uyo ato munhu mukuru. Antu ne mwana wake. Saka vakaona zvese zvichiitika. Anga asipo akarurwawo kunotoni, asi ndakamufonera akauya. Ko vamwe vana vadika havana kuona chiitiko ichocho? Musikana uyu ndichitomuti yamhanya baba vanofa, neni yamhanya. Ene akati handidi, ndisarire inini nyaya yekuna Bashi, handidi. Akaramba kutouya kana pazviri, akaramba. But ini ndakauya ndakarandutsira ndakadini nyaya inosarira kuneni, ndikuti Bashi vakabata maweponi, nyaya iyo ichatosarira kwandiri, saka inini handidi. Akaramba. Wasi mukomana yanga atone umuri yake? Ane vana 2, Ashley naBinisha. Ende kutoti vasiyane nemukadzi ndoona kunge anga atanga zvemadrugs. Ndokusiyana ndongotongoparara kuita marriage zvamuchose, mukadzi akambofunga kudzoka, asi hapana zvinhu zvakabuda. Pangoperawo zvakadaro, mukadzi atozviona kuti hapana. Izvezvi kutaura kana gumbezi, kana plate, kana zvese akatengesa, anongova munhu. Kurarama. Kuti kwaanorara ndikoko, kwaanodini ndikoko, ndongochingwa muupenyu hwake. Akaendawo kwateta Mejoni akasvika vabika kana akadhaka kuti mandisira poison. Avaji. Akatombovabira zvinhu zvese. Zvakaoma zvazvo. Zvimwe zvese izvi kana hama dzaingoti hazvina basa. But zvino manje nyaya yeviolence. Apa. Zvekuti ini ndoona nyangwe dai papachinzi. Baba vacho dai vakapira gotsi. Nyangwe nanhasi dai maingonditapa nawo kuti chii chakazoitika. Ndikuti ini ndinawo munda. Apa pakaipa, vakaombera murume mukuru. Ombera mwana wakapesa sori chisari. Vaona kuti simbi yangu yakaipa. Apa pakaipa. Ini handikupurenyepa, mwana wangu ndaimuda. Ende ndinotomuda nanhasi ndairwadziwa. Hapana, baba vacho nyangwe achinzi aba, nyangwe zvatinotoziva kuti aba. Ende vanhu vese mumusha munoitozviziva. Baba vacho aimira. Hapana koti vasingazivi kana chiri zvose. Vaimira unobhadhara mari, mabheraut nemabheraut achinzi arobha vanhu. Vese namachako achinzi avarobha. Vachinobhadhara mabheraut unotoni. Vonzi baba, mapurisa kuti aiwa baba mwana wenyu mira. Vaimira. Tozonzi ndamuvenga nhasi ndekutoita kuti madhiriti wefoni tudikidikiti. Ende tatisitori nazvo ivo vaitoti ibva panapa unopedzera nekoko. Vaiona kuti vanhu vari kuita ngavasinonzwanana vakati zvakomana wemadrugs. Ini moza ndakatombofunga ndimupe $5. Ndagati vakomana vemadrugs unogona iri kutoti vanopota vachiuya vachindikorokosa pano mazoise. Zvoti dai ndakaziva kuti ndopazvinosvika. Enda angopa $5 yacho zvakapera. Asi ndakafunga kuti kutsvagwa mari uku. Mangwana futi uchanzwa kuti hanzi foni $30. Ndobuda futi mari mangwana futi hanzi foni zvakati kana chakati. Ndozvandikatorokidzira kuda mari. Hazvirevi kuti ndandisina $5. Mari ndaitona ibva ndaityira kuti vakomana vemadrugs ndinotozobuda mari dheri pano ndini. Ndozvandikaregedzera. Because vakomana vemadrugs kana asitorina mari hazvitobudi zvakanaka because anengada kutenga rimwe. Muri Zimbabwe muri kuinzwa nyaya yatinayo muzuva ranhasi. Nyaya dzemadrugs dzanetsa muZimbabwe, dzatingati new pandemic. Muri dziri kurasikirwa zvikuru kuburikidza vana vari kutadza kubhevha zvakanaka. Vamwe vacho vari kuparadza upfumi hunenge huri pamba.
munhu achazive zvaanoita anongorara kwaarara, anongoswera kwaaswera, zvekuti vanhu havazivi ari mupenyu here kana kuti ari kuita sei. Asi iri panapa mangozvinzwira inyaya inotyisa yasvika pakuparara kwehama yedu mhuri yeZimbabwe. Zvinosiwisa dai hurumende yagona kumira-mirawo panyaya dzemari apo kuti vanhu vagona kubatsirwa vari kusangana vabereki vari kusangana nevana vachiita zvemadrugs nekuti vanopedzisira vaenda kuna taisireva senyaya yatiringotaura muzuva ranhasi. Inini ndandiri pamusha wemukoma wavo ndazoona vanhu varwa ndakanobata ndobva ndadhonza mumwe wacho mwana wacho abva azosvika akafira pana. Alright, munganditsanangura kuti mizita renyu ndiani? Tapotera. Alright, mune ukama hwamunawo here neakatisiya? Handina, mudhara wacho ndiyo friend yangu, ishamwari baba wacho. Alright, asi pamaonero amakaita imimi zvakanyatsofamba sei? Vanhu vakarwawo kumba kwavo, saka inini ona kuti vanhu vairwa saka vanhu vangafe bheta ndinonunurawo ndopa ndakadhonza mupana ndikatiza naye asvika pagedhi apa ndopa akazoya kuno kuiga abva azofa pana. Alright, kureva kuti aitorwisana nevabereki vake? Alright, imi kutonobata makaenda kumba kwacho kwamungoti vairwisana mumunda makatosvikako? ati vanhu zvamuri kuita zvisiri izvo mandadhonza mupana pakunobuda negedhi ndozvandakaita abva azodzidzirika wabva afira pana. Alright, hapana kumwe kutaura kwaaita? Hapana, because ina handingazoziva hangu semunhu anga akati mwe wamene handingazoziva. Inyaya inotyisa mhuri yeZimbabwe. Nyaya yatiri kutsanangurwa panapa inyaya inosuvisa zvikuru. Haisi nyore kugamuchira nyaya dzakaita saidzodzi. Saka imimi ndoda kuti munditsanangurirewo zviri kunzi nzvimbo yakafira ndepanapa. Mungatitsanangura kuti vanhu kuzviona makazviona zvakaita sei? Isu taiti kunge tiri padanga apo tichitovaka taine zvataitoita but munhu akasongodonherwa muno ndepababa wake paangofirwa munhu. Muri Zimbabwe muri kungozvinzwira, tikada kuwedzera mazwi topedzisira taakutaura nekwatisina kuswera, asi ndo matsananguriro ari kuita ma-eyewitnesses. So nzvimbo inei zviri kunzi munomu vachitakisho panapa ndipo paakazopararira. Saka tinenge tichikuzisai zvakawanda mukutaura kwatiri kuita nehama neshamwari dzakatikomberedza kuti chii chakavapa kuti mukomana azotisiya. Ndaida kuti mungondipawo comment panyaya yemadrugs, nyaya ndiri kunzwa yekuti aita madrugs chichi. Izvo ndingagona kuziziva but handigona kuzishambureni because iye ndiye andingaita kwane madrugs. So madrugs hatingazvinyeperi asi nyaya kana iri nyaya inongotaurwa. Alright, but pamagariro munharaunda anga ari munhu akaita sei? Izvo handingazoziva zvimwe zvinogarira nemunhu. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva ukama hwenyu hwamunawo naAlfred anove ndiye akati sei? Aiwa, ukama hwatinawo inini naAlfred mwana wehanzvadzi yangu inini. Alright, nyaya hombe yatangaida kuziva ndeyekuti imi muchiziva muzukuru wenyu Alfred upenyu hwake anga ambori munhu akaita sei? Paupenyu hwake muzukuru wangu aiva ari mwana akanga akanaka chaizvo patsika aive nadzo, asi akazongopanduka kwenguva shoma shoma. Tanzwa kuti ari kuitawo zvedombo izvozvo zvaniri dombo racho handitombozivi kuti dombo chii. Alright, atanga kuita zvedombo ndisipi zvinhu zvamakatanga kuona mukati meupenyu hwake zvamungati pamwe naapapa tanga tisina kugadzikana kana kuti chichi? Ndatanga kuona mwana ava kuchinja magariro, haachatya mubereki kana iyesu haachatikudza. Akungoita ese kutora tora muvamwe, achingotora ukatsiura anokukwidzirawo izwi inenge charohwa. Alright. Saka ndopatakatanga kuziva kuti mwana wedu uyu haana kumira zvakanaka. Zvakaoma. Tichidzoka munyaya nezuro, mungatitsanangura here kunzwa kwenyu kana maonero enyu kuti nyaya yakanyatsofamba sei
yanezuro? Nezuro inini nekuti ina handigari kuno zvangu. Ndinogara kuBranchini. Saka yanezuro kungofonerwawo kuti ndinzwe kuti ndozvaitika. Mafonerwa ndakaitwa ini. Ndakafonerwa zvichinzi Alfred ashaika asapondwa nababa wake, ndomataurwa ndakaitirwa. Alright, imi manga kukudzai ndiani anga kupirai nyaya iyoyo? Munhu weukama here kana kuti vanhu vemunharaunda? Inini veukama havana kutondibata nekuti foni yangu yakafa. Ndakatobatwawo nasavira wangu. Uye atofonerwawo nevamwe vake. Asi akarwadziwa nekuti handingarari ndisina kutombonoona savira wangu kuti ndigare ndamubatisawo nyaya iyoyo. Agara aiziva kana achizouyawo munhu ivo vanenge vatovinzwa. Alright, asi kwamunogara kure nekuno? Hongu. Alright. Mukuti makafonerwa. Alright. Ndingade kuziva kuti pakufonerwa kwacho kwamakaitwa nekuzosvika pangava here nemunhu anonzi akasungwa maererano nenyaya iyoyo yakaitika, kana kuti hapana munhu ari mukati memaoko emapurisa? Apo handisati ndanzwa hangu kuti pana asungwa. Ndikonzwa kuti vanhu vachiriko kunoti vakagara, saka ndisitomboziva kuti akasungwa wacho ndeupi. Alright. Munganyatsopatsanura here kuti vanhu variko ndianani uyezve varipo kuti vari kumirira mastatement here kana kuti masuspects kana kuti chii? Apo handizive sezvo ndanga ndisipo kuti ndizive kuti istatement chete here kana kuti kususpectwa kuti ndivo vakazviita, hameno handizive. Alright. Imi hamuna kuwana here nguva yekutaura nehanzvadzi dzenyu pamakauya pacho? Ndauya nhasi. Zvadzo zvosvika pazvasvika apa tatisingatarisire kuti ungadaro tinorwadziwa chose. Ndanga ndichikumbira kuti mutitsanangurire kuti pakugarisana kwamaita nemuzukuru wenyu zvanga zvakamira sei pamagariro? Zvanga zviri manake ichi chigure. Muzukuru wangu chigure takamupinza zigure kudhara stereki. Asi takamupinza zigure kudhara hamene kupanduka kwacho kwanga kwauya kuti ndekupi, asi muzukuru wangu. Alright. Ko nyaya yatiri kunzwa nyaya yekuti anga kuita zvedombo haana zvimwe zvinhu here zvaiitika zvamunganongedza kuti chinhu ichichi? Zvandinonongedza anga akuita umbavha nedombo rake. Umbavha wacho umwe wacho wanga wakutoita zvokuti chero kana akatonhenga akandibata pahuro ini. Ndikati muzukuru waye nyara ndokutema nepembe. Saka izvozvega angapanduka zvake, asi handina kuti Mwari amutore zvake padhirira nhasi, asi kwanga asvika kwanyanya. Alright. Zvamataura kuti angabata pahuro, zvanga zvekubata ngunzve here zvekuti ane chimwe chada kutorerai kana kuita sei? Akatonditorera. Ndakuonai kwatanga muri muchitenga, ndatengesa zvidhini. Ndakuonai kwese kwamamuri. Woda kuti kunditora ndichita handongauya kumba. Toti pasi 2. Andika. Ndakuda kutanga ndakubuda kutoisa akatongovhudza basi sekutora momwe. Abva azoti hafu to hafu ini ndakutoa kuhafu riya abva ndipa $5 atora 20. Vane. Ndikati ini handisingazivi kuti atopinda kuhomufuta akatora bhutsu. Vatotanga naye nguva yakareba. Ona. Asi makuseni kuchiedza anga atora bhutsu. Bhutsu wamanga azomuka. Asi aita chitondidzipa pahura. Ndakandiudza nama yake. Ndokuraya mutana nechibhema chimwe chihombe. Chiri kombo. Chiri kombo. Bennett. Nama yavo. Ndakuti ndibatsireiwo. Were mwana wedu. Alright.
kupa nyaya yakaitika yakazopa kuti I- yazoparara i- hamuna zvamakanzwa here kuti zvii aiwa iyi ndatozomuswa usiku ndofuka kunenge watokwanga wakuedza kuma3 ndopa ndamusa kuti wene ngoma arufuredi afa ndava ndatonomboramba ndakarara kundamusa kuma3 kunenge ndatoya kuma3 nengoma wesi chigure zvake uye ndamusa kuma3 kwatozochena ndiri kuno kupa ndatodzokera ndopa ndiri kutodzoka izvozvo ndichitodzoka kuno. Alright. Asi hapana here runyere kupira rwamakanzwa zvakaitika Ipapo ndikanyebe hapana kana chandambonza shoti yacho yekuti chii chakaitika. Alright. Aiwa pachokwadi chaichabuka ndichatonzwa nematauriro anenge akuitika because please muzuku wangu ya isusu tambonzwa pachitaurwa nhau yefoni yekuti foni chitima mashamwari ake akauya achida mari nenyaya yefoni. Imi hamuna kunge mainzwa here nyaya yacho even kuvaonawo vakomana vacho? Aiwa ndangomutswa chete kuseni ndichinzi kwaita nhamo chihamina wangu achifoni wangu wakatandarama ndobva ndazouya zvinzi uya nengoma ndopa tazotandazana ndabva ndatoona kunze kwaidza wangu watowedza kudhara. Aiwa tine urombo nekurasikirwa narufuretika urombo zvechiona kuti tinoda kuramba tichengeta namwari kuti tiende mberi chiite tichirarama. Alright. Aiwa tinotenda. Muri Zimbabwe ndo nyaya yatanga tinayo tichitaura nasekuru vaAlfred vachitipa umbo maziviro avanoita maitikiro akaita nyaya kusvika pari nhasi. Zvichakadaro tinoti rambai munesu tichikupai zvimwe zvezimwe dzenyaya idzi.